Takutishanisa imwe phone. Guys, mutiregerera utotochinja phone network yaya network yaita mashura tatochinja phone iri kuita mashura iyi aitorina network ratozochinja phone network yatisa tachinja phone network yatisa right. Network yatiza itai fast guys. Kola aripo itai mchitega wamwe wangu aripo guys vasina kuya itai mchitega wamwe wangu vasina kuya vanga varipo vasati vauya. Miracle, how are you? Utotanga right hand indova zvaita sei paya? Alright, saka pawakadaro kechi3 ndakamuka ndichichema nditi ndichibva ndati inini hangu zvekuchashanda panapa ndichaita sei handichada ndakuda kudzokera kunogara kumusha. Apa kumusha kwandaigara wabereki wamama wangu wakashayika ndichine 7 years, saka ndaichengetwa namukoma wamama. Saka ndadzokera kumusha kuye ngedza ndingokate nyaya yacho, asi pamba apa manje ndingodzokera mumashure. Baba vaimuka every day na 12 am midnight vachigeza vachipinda mushawa every day. Mubedroom mavo ndakanzi usaita sei usapinde usakline ndoita zvese ndega. Izvozvo ndakanyatsozviteerera ende handaumbobvira ndada kuita sei kuzviitawo zvishuma. Saka ndadzokera kumusha ndakasvika mama wakuenda kuchechi kumapostori. Apa inini pandakatorwa kubva pakashayika mama wangu tainamata kuroma. Tainamata kuroma pandatorwa namama wangu wakuenda kuanglican. Saka zvechipostori hazvina kumbobvira zvakaita sei zvakandipinda mupfungwa udiki hwese nekuti naanisa ndakambobvira ndakaita sei ndakaendako. Saka ndasvika mama wakuenda kupostori wakasvika ndikatonzi mangwana Saturday yanga iri Friday. Mangwana Saturday tina madzibaba akati muuye ndikushandire sechinyi semhuri yenyu mese. Tatoti but inini handisi pati yemhuri yepanapa kaini zvikanzaiwa zvina basa tongoita sei tongoenda. But mawengera ndandakaita chipostori ndaichishoropodza ndisingadi kana kunzwa nezvacho SIS MELLY. Tabva taenda paye ndakaenda musi wekutanga Saturday yebva tasvika vatashandirwa madzibaba wayo vachibva vati mudzoke futi mangwana tine chechi. Mangwana yabva takadzoka Sunday kuchechi. Hana yangu yakabva yatotanga kurowa kuti dai ndangoramba ndichidzoka kupi kuchechi kunoku, ndangoramba ndichidzoka kuchechi kunoku. Apa ndaiva nemukomana wangu taisabatana kana kuita sei, aitozikana kumba ndichizikana kumba kwawo. Kwakuchitotanga kuenda ndichiti ndiri kunoshandirwa kuti ndiita sei. Mukomana wangu anyatsosimba kaparudo, moziva zveudiki zvezvi. Ndikanzi uya nefoto rake, ndikaenda nefoto rake bharanamatirwa bharasungirwa pajira reredhi. Zvikanzi enda unotema, pane chimuti chinoita mukaka so chinonzi chimuhonde, handichanyatsoziva zita. Zvikanzi unotema ipapapo asi woisa kadhi iroro muchinyi mukati. Chimuti chiye chekuti mukaka wacho ukakupinda muziso unoita bofu. Ndabva ndaita saizvozvo. Kubva musiwo munhu haana kuzomboda kana kuuya kuzondiona. Apa taisambogara kure nekure, haana kuzomboda kuuya kuzombondiona kana kuita sei. Akabva asviba moyo SIS MELLY. Asviba moyo papaita kunge 3 or 4 days madzibaba waibva watumira munhu wawaifamba naye. Zvikanzi enda unoudze mwana weyu kuti ndikuita sei ndiri kumuda.
moyo wafara SIS MELLY ndikati ndazviwanira munhu anoita sei anonamata madzibaba madzibaba zvawanoshandira munamati mukuru chaiye munhu wandainyatsoda kati pandatoti alright munovaudza vauye tizoita sei tizotaura paine mumwe musi titori kugadheni vachibva wangopfuura anoswera sei ndikatasiyana vaswera sei zvandiu here tidiridze ndikati uyai tatodiridza paya tatodiridza zvikanzi asi manheru ndichauya kupi ndichauya kumba kwenyu manheru wakauya kumba usati watombondisvitsa shoko wakauya kumba direct kuna amai vangu mukoma wamama zvikanzi mama tauyawo asi nini ndati ndisvitse shoko kunemi direct panapa ndaita mwana wandiri kuita sei wandiri kudawo kuti aite mudzimai wangu zvikanzi namama hapana chakaipa masarudza ndeupi apa tatiri vasikana 4 pamba ipapo zvikanzi ndiye iyuyu mutema mudhafu zvikanzi oraiti saka mama fungaita sezvikanzi ndatofunga kuti Friday ndotoenda naye kupi kumusha kwedu ini nekufara ndazomboziva kuti kunewo process dzinoitwa dzakarongeka dzakanaka kana usina munhu akambokutsiura kana kukuudza hapana zvaunomboziva mama wayo kwakutotiwo odaiti bhowa magona chichi handizi tabva ndatorwa paya tabva Friday munhu china akabva atoya akabva ararira kumba kwedu Friday pandamukabva ndaendwa kumusha iye akarara mukicheni tikarara muspe medu so asikana mama wakarara kupi mubedroom mavo then Friday vatamutswa kuseni vataenda kunokwira mabhazi ekuenda kupi kumusha kwavo but ndakatoti ndiri mutauni ndakatomboita imwe pfungwa yekuti ndotiza ndidzokere kuHarare bcause ndandine mari yandanga ndinayo $5 but anenge ainyumwa aizviona ndaiti ndikatoti ndodaenda kutoileti chaiko ipapo pfungwa dzangu dzadza kuchitanga kuita sei kufunga ndichiti ndikadaenda kutoileti chaiko ainditeera omira apa wangofungei wemunhu akanga ada munhu yanga iri love at first sight pfungwa dzanga dzakuchishanda manje SIS MELLY kuti asi ndiri kuitei komukomana wangu munhu obva andimirira padhoo wobuda mutoileti kusvika mabhazi ekuenda kumusha kwavo akauya anguva dzekusimuka akasimuka tikadzamana taenda kumusha kwavo takangogara 1 week zvikanzi handei kuMozambique taenda kuMozambique aita zvekunamatira vanhu saka kumusha kwavo makandosvika mukatointroducwa takatosvika ndikangointroducwa kunzi ndo mukadzi muroora wenyu chichichi even kutotanga kutoziti vadlembota vakatangira kumusha kwavo kaiko uku kavanga vasina kumusha kwavo ikoko ndo kwakabvira umhandara SIS MELLY kumusha kwavo asi takasvikira kwagogo wacho first gogo vakakupai rumu muri tazoenda kwamwene natezvara the following day tabva tazoenda ndikuda kukasika kupedza kuya angu iri kudzimana na6 alright tabva taenda takangogara kunge 2 weeks mamuri muna October batanzi hande kuMozambique aita zvekushandira achibhadharisa vanhu taenda kuMozambique kwekwe takasvika ameno ndofunga inini ropa rangu nerake zvakatadza kuita sei kuwirirana kuti ashandire vanhu vangu vasingamubhadhari zvinhu zvacho ameno zvazvaingoita but ndaiva nekunyumwa kuti munhu uyu chipostori chake anochiita chirudzii asi achishandisa mishonga anenge aine tumishonga twaanenge ainato tusingazivikanwi nevanhu kupi masowe akabva azosvika pakunditi zvoni yezvino zvatina mari apa ini ndandatone pamuviri ndada kungonzwa kusvotwa ndichiita sendaimbozva kuti nhumbu ndakurwara ndakuti ndada kudzokera kumba zvikanzi hatina mari unodzokera sei kumba kwacho ndikati hazvitorina ndidzokere kumba then mumwe musi akauya ndakatogara zvangu pasi zvikanzi ndaenda kwandaenda ndaona vamwe sekuru ava vanditi ndinokupa kamudzi kandinokupa kekuti ukaenda kumusha kwenyu unoita mari yakawanda waita mari iyoyo wozongoya wondibhadhara wondidzosera kamudzi kangu ndakaviruka SIS MELLY kunge ndinopenga manzwa saka iye akaudzwa kakati asi kuti uye wega zvite enda unoudza chini mukadzi wako kana matenderana wozoita sei wozodzoka
ndakawiruka SIS MELLY ndikati unopenga beta undidzokera hangu kumba kwedu ndogara kumba kwedu kana wafunga zvekuromba. Ndakapopota vanhu vakasvika ndichipopota akanyara SIS MELLY but anga atove serious kuda kunotora mushonga. Tikani taramba kudaro ndakaramba zveshuwa nakuzoenda. Following day kumba kwakaenda kwasekuru vainzi vatumira gudo pamba pataigara mhiri pacho panonzi pakatosvika gudo manheru richinzi rakatumwa unzenda unobvunza mari yechikwereti. Ndokumba kwasekuru kwaida kunoita sei kunopiwa mushonga ikokoko. Ndikati kana inini izvozvo handiita sei handitomboite zvachose handite. Ndikasvika akanditsamwira kusvika tidzokere kumba. Tadzokera kumba akasvika akaudza mama vayo kuti mwana wenyu ndozvaakaudzwa kamushonga kacho taitofanirwa kukadzosera akararama. Ndakaitwei SIS MELLY? Ndakatukwa zvikanzi rakapusa rine shavi reurombe. Yowe zvazoti ndakatukirirwa SIS MELLY zvekuti nanhasi kubva ipapo handina shungu yekuenda kumba kwamai vavo ende handina kana basa nawo. Muchina vei? Murumonyi muchina vei? Takasiyana izvezvi anga ari mupostori kamadezi vayani. Takasitosiyana mwana asati atombosvitsa gore mwana achiyamwa. Anoita zvevakadzi SIS MELLY izvezvi azi n'anga kumusha uku. From chipostori to n'anga? From chipostori to n'anga. Azi n'anga kumusha uku. Asi un'anga hwake ndehwekunyepera vanhu vari kubirwa mari nezvinhu zvakapusa. Because madezi acho titori kumusha ikokoka akatomboti izvo zvekuda kungonzi mukwasha akanaka zvikanzi pamba penyu pane chinhu kureva pamba pandaigara. Zvikanzi pane chinhu zvikanzi asi ndogona kubatsirai kuchiita sei kuchibata. Ini nekungwarisa nekusvinuka ndainyatsoda kuona kuti because ndaisazvibhilivha nekuzvitenda. Ndakaramba ndichiteerana naye achitanga kuenda pasi pemubhedha kudaisvo ndaikotamawo ndichitarisa kuti ada kuita sei. Iye munhu anga aine kanhu kake kakari muhomwe kaida kuisa pasi pemubhedha kuti agoti ndabvisa ichi zvakaoma. aiva nechidzishi abva atora kanhu kakakanda pasi pemubhedha. Saka zvakaitika manje handiti munoziva zvimadora zvezviya zvimba zvemadora zvakaita zvimakonye like zvine unye inonzi chii zvingizi zvine zvimahunye like so zvinoita zveyellow like hameno zvimba zvacho here. Saka ndochaanga atora ichochocho akatochiputiridza neplastic akachiisa muhomwe make. Achiisa muhomwe make paakachiburitsa kaplastiki kakasara pai muhomwe. Inini manje paakakabata akuchiti zvoni ndoda kuchiuraya ndonochiurayira kure ndikati chiuraye foni zvikanzai wasarai munovhiringidza mwana mudumbu chichichi zviri patavharwa latini ndakatonyatsoona kuti iri iskiri chete remunhu. Then mangwana acho ndapita washeni dhuma nekaplastiki kakazara pasi uyi ainge zvakaoma. Ndobva wadii? Zvakaoma network yakwana. Ataura kuti 6 o'clock chinodzima. Ataura kuti 6 o'clock wifi yake inodzima ndeya inodzima na 6 right. Mazvinzwa handiti hanzi ndakaroorwa nemupostori aienda kunoromba vakatinda vese kuMozambique uko anomaona achinopiwa chimiti chainziro chaari kurombesa iko zvino asiri mupostori yatove yave n'anga handimona kwambuya wangoda kuswawo mapoints wanga agadzira zvinhu rake ndobva atora zvinhu rake ndobva uda kunokanda pasi pemubhedha. Asi kola vari kuti ndakangwarisa nokuti ndandiri against that ndaida kutoona kuti kwamai vangu varida kuita sei handimona. Saka ndangoti nditi muteerere kune vaya vanofarira mapipi nemina nastereki kuti zvikuru sei zvimwe zvinonzwa itabisa zvane maprofita inhema. Munhu anenge ane zikiti rake akarivigana mupendi mukati umu kana tiri muhomwe hata wanga sechimunhu ouya uri chikanda pasi oti ndanonga ndauya nesu ndabvisa anomaona siniri modligwa mari anomaona kolada kuti wifi yake yadzima. Ataura kuti wifi yangu inodzima exactly na 6 ndeyaya wifi yekuti anobhadhara kuti inodzima na 6 anomaona abva yadzima
mina ndifanire bika mwachifona nyaya dzekuromba idzi. Vanokara zvinhu. Alright, yachada. Mona pepa ndinenge ndichikudzai. Hello? SIS MELLY. Yes, sorry mningina sorry ndambo ndikutodzera call yako yanga chitira mbofona paya. Uri sei? SIS MELLY inini ndichaitika 2020. Manje apa. Kungoti zvinhu zvindakazviita ndandisati ndamari anoenda painternet stereki pafacebook. Alright. Nekuti basa vana varungu vanga vaine wifi but vaisandibvumidza saka ndaingotenga data. Unongozva zvefacebook data 1 day ratopera ubatika nemalai nechiudha chichianditi wangu waka network zvakaoma. Network guys. Hello? Yadzo. Yanga waenda. Alright. Indirambirako. Network guys. Anzi magetsi aenda. Zvachetikonza kuti live mire ndimufoni track mufonera direct mende ndisina airtime yakawanda. Mende track mufonera direct. Zvaichatetsa kuti live name network. Ichigosa tinoenda nguva yi timetable kuno Durban taita ka. Tinandizi timetable ku Durban chakamira sei. Taita before ainda. I'm trying. Right, akufona back. Hello? Hello, ndakukunzwa. Alright, ndatotry kutofonera direct right hande nenyaya. Saka sisikumboita boyfriend yekuMalawi. Yes, Cherry. Chikaitanga kutaura nezveku. Rumbi. Zvozvika. Cheni mamuru muri kutotambudzika mukatodai munotoita mari. No, tanga pekutanga papa like pawati ndansati ndanchiri kushandisa data pasina wifi. Kutaura kuti kuzviita kwandakaita dai ndanga ndane wifi madays acho ndisina kuzviita. Alright. Because ndandisanda painternet. Alright. But ndinotanga kumberi ndototenda Mwari nezvakazoitika zvacho. Alright. Saka tiri mukundi kudaro chakatanga kuitika from the first ndakatanga kunetsana nemurungu basa pandaishanda semunhu anga akachengeta mari ndine 1006 pandatonetsana nemurungu ndati abasa ndichati basa ndinongoniswa 9 December. Saka sisomu manje ungogara waine boyfriend yawe kuMalawi. Boyfriend yekuMalawi yanga yagara ichana nyaya kuti imi mukaenda kuMalawi pane mudhara ndinoziva munopiwa kopinda mushop nebhegi makaisa chinhu ichocho kubuda mine mari kana mubenchi. Saka dhidhera ndakangosiya basa chete pandatofonera banguru ndati banguru network Kola network magetsi kana inda guys kwavo kuside network inotonetsa. Network kufona direct tone
magetsi kana tienda kwavo kudai network inotonetsa itouizvo kumhanya. Muchanda, how are you? Network vedu weka isadaro shuwa network takuda kusvika pamongo wenyaya unonakidza. Saka tiita malive yanguva icho zvakaoma asa isiriyo namba yake makozi. Saka malive anofanwa kuti wanguva inemi. Guys, hasi kutomboringa mufungeri kungoti calling. Zvakaoma. Ende hazvisi kuda kuti wenyaya yekutanga kola nyaya yake kutanga yadzima uyuzve. Alright, uyu ava uchi3. Hello babes. Zvakaoma network iri kuchiparira right. Mira ndikudrope adzoka ndokufonera back. Mira itoni adzoka. Hello. Hello. Asa isiriyo namba yako yema direct calls. Ndiyo atina magetsi saka manetwork esanenge akadonha sesi akadonha network phone. Ndaishotira kufona direct yanga ichoramba. Alright. Alright. Aiwa hakuna magetsi saka network haisipita alright ande ini nyaya. Saka ndataura nabamukuru kudaro ndatobva pabasa patine pa 1.6 US kaunga ndane chiseva. Bamukuru bvato connecta nemunhu uende kuMalawi. Unopiwa moita sei wodzoka hakuzotoshandi taitozviona zviri izi zviri zvinhu zvinotogona kutobudirira. Saka wena utoenda kuMalawi uchitozivako kuti utoropiwako something chekuti uite mari. Ndaitoda kutoromba. Alright. Ndakatokwira kuMalawi siswangu happy that time. Ndakatofurira kuti mumwe munhu ndikati ndozvandakuita sisi vakuru akati matogona kuti vanhu vazhinji ndozvavakuita mazuva ano. Nekuti ndakatya kuita ndega ndichita ndikaita ndega kasvikazoshata ndozobhema wamwavo. Ndasvika kuMalawi ndakazosvika ndane kuma 1.3 ndakabvisa 900 US mili pandapiwa zvandakapiwa. Ndibva ndadzoka ndakaita apa ndasingashandi ndakaita stress. Ndakaita stress saka ndasara kadiki diki. Munhu yakanditi ukapinda mushop nebhegi rako wobuda. Ukapinda pai? Mushop. Kana zvakaita kunana Shoprite. wotendera woenda pachi-ATM naye wotendera wotodzoka kumba per day akakandipa mari yekuti ndinonga 15,000 per day. 15,000 per day. 15,000 rands. Per day. Ndakabva kuMalawi simeri ndikatenderera dzoka mumba bhigiri reMT harina chii. Kutenderera ndakatenderera June yese ndakutonge ndakupenga apa handisi kushanda kabasa ndasiya. Ndakisiso munhu wangu ari pabasa. Neboyfriend yawe ndibva ndakuchifonera munhu yakuMalawi akati ndaramatira kwaasi kuita akati amatira angu anoita otherwise mune ane zvaakatoitwa kuti asakwanise kuomba nebhombo kosa but vanhu vese vandakabva wakadini zvakaita vakatogoni. Saka waitotakura zipi ndofunga waitotakura changani bhegi charo uchinda kuShoprite. Ndaingoenda nekasekiro kangu but chandakaita manje pandakaenda kuMalawi ndakaenda nemumwe musikana manje musikana anga ari kuMozambique pandakupanana mafoni namba but anga ari kuZimbabwe. Achitonditi zvinoita here zvataita tikati akati handizivi saka munhu wandaingochata naye. Musikana akatanga kungonditi inini zvangu zvadini zvangu zviri kuita mili zvangu zvakaramba kuramba anga ari December, January, February, March. Ndingodembeya mana Shoprite Pick n Pay dololo kana vandafunga kuti 1,600 yangu dai ndakatanga business rangu dai ndakadai zvangu ndakatoita rimwe live May ndo pandakazoona basa pandiri kushanda panapa ndo pandakasvika nevarungu straight connect pa wifi saka ndapa wifi manje ndakautedza nyaya dzatiti
kuda mai ndatonotaka zvandandiri kuita zvinhu zviri dangerous mulife yangu. Kola mira dzokere kumashure mningi wangu mbejana wakati wakazowana basa muna machi munomu pauri kushanda right pawakaenda kuMalawi muna Mei pawakaenda muna Mei pawakaenda kuMalawi makapiwa chii? Handizivi chinhu chandakapiwa zvikanzi chinhu chinongochisa mbeki. Chiripi chinhu ichi? Ndakatochizva munhu wacho akazopedzisira asingachatodai foni zvazvekuti akaritsotsi handifungi kuti zvake zvazviri jenyi but musikana wandakaenda naye akatiti zvangu zvikuita. Saka toti isesi uya zvake zvakaita sei? Aripo masters. Akazofonera boyfriend asisi wangu achiti ngaadzoke anofanira kumutema nyora ndomuita zvimwe zvinhu because anofanira kumba kokuine something chinoita kuti kana chida kurumba kana kuti something zvinotanga akati zvinogona kudaro kuti iwewe mwari wako kana vadzimi vekwako vakatoramba kuti uunze rufu mufamily kana kuti unonzi ugozi mufamily nokuti umwe kauya ari kuti zvake zvakaita iwe zvakondo zvakangoti dolapa unenge wambeya mai mwana makombo kushuka ukati Pick and Pay ukati Shoprite ukati Spa womboti mumakula wakafamba mashopu makanikoli. Smelly ndakafamba waenda kumba bhegi rine mari ndoti hamuna chinhu kani zvese pedzisira ndangochitsvagirwa basa nemwe munhu zvikanzi iwe tinochida basa enda kubasa unoshanda laki manje pandakangosvika panapa ndakonektiwa nevaruku pawifi ndo pandakatanga kuona nyaya ndakatanga ndichita stress yemari kuti ndakaluza mari ndakatanga kuti beta mari yakaenda panotidenda saka waingosvika womira muShoprite? Ndaitenderera ndakangozuka svika ndakanzuka mukakuseni uno first weight twako 12 wachiti road weight chinhu chaichi ubhoisa mbegi watenderera ukasvika mupike wotenderera muShoprite wotenderera wobuda waenda pachi-ATM paya wotenderera wodzoka kumba kuvhura bhegi kuona saka aifa kuti imwe ichibuda mu-ATM imwe ichibuda mumatimu. Hawe Nikisi unowaso unotsva unopera pawa unomukira kubasa everyday haungabataza stress kumukira everyday kutauni uchifambira mahara pasina bhegi mbegi hamuna chinhu mongori neweti yawadira iya ahuye bodo akufamba kene bhegi rake reti weti guys mari dolola hapana mari yakaramba kubuda mu-ATM kuti inowira mubhegi rake yakaramba naingori newe ndakaramba kuzopisa ndafunira munhu wandikati chinhu chako hachisipita mari ndakuchipisa akati okay do whatever you want kana usingadi kudzoka kuno ndikugadzire pandatopesa ndakatongochisa mbini pandarasa but hautendi kuti vadzimu vako namwari wako vakakununura kwele pamwe zvingadi wakapedza kuuraisa musha wese unozati there is nothing for free, eat it for tax. Ndakazotanga kutenda Mwari Smelly ndaita wifi manje ndakutanga kuona nyaya dzekuti dziya vanhu vachienda vachinotsvaga rubatsiro ndakazodai ndikati kuMwari zvandanga zvisa padanger one. Hey zvakaoma dzimwe nguva ndakazotenda kuti Facebook yakanaka yakashata but vaipapo handidi kunzwa chinonzi kurumba ndikangoona nyaya dzekutiudza dziyakati Mwari ngazvigare hazvo. Aiwa kurumba kaindi kugadzire ndende iye boyfriend asisi vako yaigotumira iwe asi wewo futi boyfriend asisi vako yokurayira iwe kuti uende kuMalawi iyoyo sana yakadi kunoromba iye ane mare aiwa akatoenda ndakanopiwa chake chacho chikaramba saka munhu manje anga kuti maybe munhu wakatuma akabata chinhu uyu tiari kukonzeresa iwe unonga wakachena but munhu wakatuma kuti atore chinhu chako nechake zvese zvakaramba kushanda Smelly zviri tu ndakapiwa kanhu kadiki diki so kakari kajira kakakasonwa netsona meno kuti mukati manga meni. Hey ina ndatokufarira ini kuti at least hapana chakaitika because dei mari yo yakataka kungouya zvazvinoita manje mari yakatanga kuuya after kana 3-6 months zvakuchidhimanda kana blood toda ropa
ende zvandogeta zvatoona mamovies ndezvechokwadi zviya hautotaura kuti iwe ndakuda kuuraya nhingi nokuti dei waiti tinoda kuuraya nhingi unogona kutononga kana munhu wemuvengi wako kana kuti mwana wabamunini kana chioti uraye kuko inotokuchuzira idzo mhepo idzo maroya avo kuti tikuda mwana wako ende ndo pandakatanga kuona nyaya dzatetetuda ndo pandakatanga kuona kuti mai ende dai ndakaita mari ndandichipedza mhuri yese ndakatanga kuregreta mari yangu yandakaendesa ndikati 1.6 yandandinayo dai ndakatanga hangu business but ndakapesa ndakuti mari haina basa ndakatoseva life yangu izvi zvakaita because anga akunetsa kuti dzoka ndikucheke nyora ndikugeze neblood rewhite because kumba kwenyu midzimu kune munhu akaromba pane zviri kutonetsa kumba kwenyu saka uya ndikugadzira ende ndakaziva usina kumboenda ndisina kugadzira dai ndakanyatsa kugadzira usina kumbonetseka chibva wapfira shanda zvakomumba imomoshuwa mwari vanosumudzira from one stage to another shanda pauri papo uchazodzoka netestimony rimwe gore thank you all that are sending stars guys vari kutumira masters thank you very much I really appreciate you guys I appreciate you ndikutokutenda hangu vari kutumira masters mainini musapindwe nemufungwa iyoyo zvakare nevha papo makataurirwa kekutanga chibva masiyana nazvo handichaiti ndotenda ne3000 yangu endopiwa iyo good thank you very much Colin listen thank you very much waita basa right mamunzi waka kwai ndinotofara ne3000 yangu yendovata chunhu chakaramba kuchinja kuita mari guys apinda muShoprite akabuda akapinda muSpar akabuda akapinda muPick n Pay akabuda akapinda munana Bonmash akabuda akapinda chakaramba kushanda chinhu handimaona apa ingofamba neweight yake iri mubhegi yangakanzisa mubhegi ndo yaingohwikwa mubhegi mari dololo anga promisa 15000 pazuva handimaona zvokuti right now angadi ava billionaire kubva 2020 ingadi atove billionaire chai ma15 achingokoleta every day mai mwana dei ave billionaire asi tonotenda mwari kuti zvakaramba nokuti zvipamwe ingadei vana veke vakapera kufa akaurayisa kana vabereki chaivo handimaona nekuda kwezvinhu zvamunenge muchipiwa izvi handimaona days fonai vamwe tinzwe zvati we go back to what I tell you always kuti musanyanya kufarira masweet slay queen amunoona vhudzi rakasva kumagara uko aya vakachena fesi dzichinge dzikugezwa nemukaka dzichidini ita fesi yakakosherara kunge yangwi handi muri kuona asi uchigona kuvata usiku anti mazviona uchigona kuvata usiku idzi mari idzi muri kuzvihwira handichika from the horse's mouth muri kuzvihwira from the horse's mouth uyu wekumozambiki zvake zvakaita mabhegi nekuda zvinodove nemari inotyisa mabhegi ari kungowana ma15000 uyu midzimu yake yakagwisa yakaramba zvazvine mari packations kumberi musaenda kunoromba don't be inspired nevanhu vamusingazivi source of income yavo kuti vakatangira papi vagumira papi handi muri kunzwa izvozvi regai tibva tatsiura imi vari kuenda kuZimbabwe kumusha ipo kumusha kwedu kwaipa uko hakusina kufanana nepaya kudhara paya zvamuri musha kumusha uko hantika muchinokumbira maruva avanhu vari kuromba nemaruva aya zvamuri musika kumusha uko muchinokumbira zvinhu zvisinei nemi kana maenda kunoona hama endai munoona vanhu musiyana nezvevanhu nezvakawanda musafamba muchingokumbira munopiwa zvinhu munotorombeswa vanhu kumushoka vasina kumira zvakanaka ani manzwa munorombeswa imi vazhinji vanoenda kumusha mukasvika pamunoziva kuti apa panenge pane zvihistory zvemumusha musangodla imi kana uchidla idla navo mundiro musangopiwe chikafu mosvika monzi inguva yemengo idzi hauna kuona padzatemwa kupi hauna kuona wanguva yachigadzigwa ndiro yemengo handichika inda unodlira pamuti mengo kana wadziona dziripo inda pamuti unodlirapo mengo chikafu chekuvigigwa ichi mazviwa zvikuru sei timu rinobva kudiaspora uko mazviwa akavediwe dzokeitsangane pana pamakakwana munokudubuka kunzi wauya ndewekulandani kwacho ndiye wekulandani kwacho kuUK uyu antimaona unokudubugwa unotaza kudzoka kunoku kana zvaigona tipu vediwe kune vari kubva kuna diaspora kuenda kumboko kana chizati kumusha kwenyu kwakamira sei miri munokuziva pfekawo zvinhu zviri simple pfekai zvinhu zviri simple musada zvinya kuoneregwa kumamisha uko muchipfeka magold munozvifira handimanzwa we just simple zvikanzi kuri sei mungotari kwakaoma kana site
itai jema newadya. Hanti muri kunzwa. Itai jema newadya. Zvaoma zvinhu mari dzecho hadzichabatikwe nezvose tongotambura mufunge. Zvinhu zvatongooma. Iwe zvisati une bhegi rakuguchira kure mari. Chema navo. Hanti muri kunzwa muri kuenda kumusha ino. Zvozoti aiwa UK inogarika hazvo zviri kufaya. Takatotenga motikari nyuwa muchida kutora maachievement enyu. Hamudzoki. Kana kuti munouya makabereka zvinhu kumusana uku. Munouya makaberekeswa zvinhu mai mwana. Hanti muri kunzwa. Chema inavo kuti ndatofunga kudzoka ini. Nditofunga kuti ndidzoke hangu dzitambura ndiri kuno. Because uko kwaka zvinhu zvozvera zvaoma. Mari haisi kushandika pandisi kushanda. Vape nhamo. Vaudze zvavada kuwa. Handi muri kuwa. Vaudze zvavada kuwa. Tell them that. Thank you Messi Mashandisa for the stars. Thank you. Vaudze zvavada kuwa kuti ndinotodzoka kumusha zvida zvinobobira zvakanaka ini. Pfekai matenesi, tengai matenesi. Zvaizvo kuda kuonerwa muchipfeka madress enyu mazilebhu aya machi. Vanhu vekuzamba vakumaziva malebhu aya. Hanimona? Munozvifira. Nyaya dzakungopada gura mumaraini musina bhutsu. Munodzoka makatsika zvitsinga. Muri kuzviwa? Munodzoka makatsika zvitsinga. Zvamajera kuUK kuti marodhi enyu akachena hakuna naAustralia. Munobuda nebhutsu muchinosvika uko muchidzoka utobuda uchienda panext door. Unonokogashoka. Unonokogashoka ukadzoka kunoku. Unongoti uchingokura ndege uchingoburwa kwama mwana gomboro vatinga kuti tamba hwastaki. Kana kuti wasenga unomanya nechinhu. Kana ine bhutsu kana dai zvaigona avoidai dzimba dzavanhu. Mugandani beauty amuzori mese mune faith seyako avasi vese. Vanenge vane kutenda kukuru wakafanana kwako. Handiona. Kune vana vamwe vanongofuma chingovata chingomuka vasingadombozoti kana tukunopfugwa makuchu namatwa Mwari. Zvokupa vanhu mari izvi. Mune zvisekuru zvanambuya zvazviya. Hanimaona. Zvimbuya zvimanikikiri zvimwe zviri kumusha zvazvo zvamutoziva kuti zvinhu zvagara zvinonzi kudii. Hanimaona. Mari. Mina ndikupei mari munomaziva here mapounds. Ma-US dollars ekwaAustralian dollar munomaziva. Oima mari haipiwi munhu. Hati muri kunzwa. Mukatanga kuona muna kuti ndipei mari tangai mafunga. Taurai kuti muruda kuita sei. Handikana pekutangira mina ndigona kuti ndine voucher randinaro mongonyepawo. Ndine kavoucher kandinako. Anditika ndikanogona kutengera here chikafu. Iwe zvazo une mari. Mangona makuseni woenda kumashopu andika wonononga mafuta chinonira. Sekuti voucher riya raita. Andika ndauya nedi ndawana. But pepe pasika handisi kutyisa is true. Iwe mafamily atoberekwa munomaziva guys. Mafamily atinoberekwa munomaziva. Hati muri kunzwa. Iwe family yekumba kwenyu ndiwo unoiziva. Kune vane family dzakanaka dzechirungu aiwa. Uko kwavanotozikama kuti vanotouya vakapfeka mabhamshoti. Bozve kuti. Koita family dzokuti unodonha nesofa mai mwana ugere pachiya uchienoita kunge chakudubugwa kudai. Chiya kuchinzwa wasvika. Kusumudzwa nechiya kudai. Chii majina chako chakuvasedza kuona wakatsvukira wakadai. Munhu nemunhu anoziva kwaanobva guys. Munhu nemunhu anoziva kwaanobva. Handina mari ndechivoucher chandinacho. Chinhu chakandakambowana last time chikwa ichotenga kuno kumira ndinoona. Musape vanhu mari moko kudai. Andi muri kunzwa. Kupa munhu moko kudai. Dzinogadzirwa mari idzi. Vanenge vakatokumira izvo zvivahwa nekubvunza mari kwenyu kuti saka Sara ari kuuya. Ari kuuya here Betha. Uyeza uBetha. Uyabuya uBetha. Uyabuya this Christmas uzobekona. Garai muri alert guys. Kune vanonamatai Mwari vakurwirei. Bvunzai kumafamily kwenyu kuti havasati vawana kubvunzwa kuti uri kuuya here. Ari kuuya rini? Saka ari kuuya. Uyabuya uzobuya. Ari kuuya here? Ari kuuya rini? Kumusha kundukushamisira is true. Musashamisire kumusha munokudubuka. Kudona nechiya kuti B. Vanhu vakaromba. Vanhu vakabata zvakawanda wanda. Inda just go uri a simple person. Take a dress that ngori simple. Mozoslaya kana maenda kutown kuHarare. Kana maenda kutown kuHarare kana mashanya makwenda na Victoria Falls kwenyu kuya komo slaya. Kana maenda kumareserve chako be isunga dhuku. Vatoshaya kuti ndiye gamu here. Vakusekesa kuti ndigamu here uyu. Ndiye here uyu. Ari kubva kuUK iyeyo. Ndozvidressing emuno kuUK iyeyo. Bozve kuti. Ndati tingoonesa ipapa. Nyaya kupiwa makapa nemaheu kumamisha uko. Oh my imi noise. Imi noise yenyu imi noise.
noise yenyu yekuti wamakapane mahewu aya kapine mahewu oi imbomwa mahewu andakuvigirai handi kumusha uku kumushaka ndakuvigirai mahewu dadai kana wakapfeka madhende varidzi munguva hani vanotoona toti nhema ari kutambura vanotoona kuti pamwe nhema thank you luluja vanotoona kuti nhema ari kutambura hana chinhu kutochema navo kuti ndafunga kudzoka zvinhu zvakaoma ini munozati chikafu chechi chinondombonetsa chema navo vanotoona kuti chikondogoro here zvangu munhu akungotambura uneni isi titori kumusha tiri nani chete andimaona kana vari pamwe vada kufona guys vakambodana nevakaromba kana kuti vakambopotsa varomba kana kuti vakatoromba please fonai zvekushamisira kumusha yene shona yabhaisa men handichagoni zvichembere zvokumuda hazvidi thank you ruva murozvi vachembere kumusha hadi izvozvo thank you luluja thank you again havazvidi machembere kumusha kudozvita musasiko iwo uriwo kuzimbabwe kuti ngosagoni chonofamba idzo zara dzedzasi dzakadaiko havadi tangotionesa nepapapa because tinogona kuzonirasika kumusha chingoti ndikonerigwaka unoda kuonerigwa kana vanhu vakakura navo vaya nevamwe asi kwete kumusha guys ndionozwa kumusha kwenyu kuti wakamira sei right kana ari pamwe akaromba guys fonai tinzwe zvikuru sei avo vari kuenda kune varume vavo vakarogwa nevarume vavo vekuchipingi vakarogwa kana nemaboyfriend avo kumozambique uko musangosvika muchingobvuma kana muchilaidlai navamwe musangosvika muchingobvuma ngodla moga munotojoiniswa kunzi timinde kunoroya mosa usiku kuna chipingi uko munotojoiniswa timinde kunoroya mosa usiku notiona vamweni vekuna chipingi vanenge vachiroya vayaka vanofanira kutoroya nemunin'ina nemuroora vanofanira kutoti vakafa zvinhu zvavo vosira muroora usira achibata kudzinza musha ure kuroya musangobvuma kungodlai mose vari kuenda kumafamily gathering kumafunction uko andika usapiwe ndiro yako wega kumafamily gatherings kwamuri kuenda kumamisha uko musapiwe ndiro yako wega handiwa zvinzwa indiaupane vamwe pakaungana papo ndanodla naye vamwe papo ndape vakaungana nodla ipapo usapiwe ndiro yako wega usapiwe ndiro yako wega right yes ana kuna here vamwe vada kufona guys iwaweizivi chipinge mbiri yacho iwe Ivan kwana vamwe vada kufona here guys thank you Bruce Majingo thank you for the 50 stars thank you vari pere guys idzo kune igorere mwedzi wemengo kana mashupu unovigirwa chidhishi chakati pamai mwana chemengo thank you luluja iwe luluja tasota kudira chako masters unovigirwa chidhishi chakati mai mwana kwai inguva yemazhanje indahande itose unotora wega tana woga ndausuka woga hla bha kana zvanguva yakumusha tora uisoko tange wapa vana vavo vadle ndakambokudzai handitika nyaya yemunikikiri yemusikana uya yavo akaenda kumusha antika aenda kumusha kwavoko handinambokudzai nyaya akaenda kumusha kwavo musikana uyu handika aenda kumusha kwavo asaitozati kumusha kwavo kune vanhu zvinonetsa zvinodai handiti kwakusvika kumusha kweko yamai mwana izvo zvandiri kutaura izvo yanga iri family gathering kwakunopiwa matumbu embudzi aya anenge amunano handiti matumbu eu panourawa mbudzi panoita matumbu anomuna aya kwakunomupa manikikiri matumbu embudzi anenge akamunwa aya kumupa ndiro yake yega handi muri kuona sezvino muzati kuna mwana vanorapa semisi zvakaita mudzimu wemusikana anga arapo mwari wake vanoramba handi munoona haminovanzi zvakaitika ipapo chichakaitika ameno ndobva pauya chimwana chimhanya zvazvokuti chamwa changu uya nobva chanobata makumbo kudai akati unoda nyama handimaona ndobva achipa nyama vanhu havana kuona ndobva ngotora nyama mutoro asati adya ndobva apa chimwana chiya handimaona 2 seconds chimwana dumbu rakafuta kudai hana kuzodya mai mwana yatoibatai wabata paya murikuona pakatozofa mwana instead of iye mwana wamai vanga vachida kuva mupandiro apa ndiye akazodonha game chimwana chidiki chine 3 years ndochakazogemuka ndiro yanga apiwa havatidi thank you Betha thank you again havatidi thank you for the stars thank you Privi nekunibatsira kutenda havatidi mufunge havasivisa notida kumamisha kwavoko sana maenda be careful right vari pere vamwe vakaromba guys kana kuti vakanga vakambodanana vanhu vakaromba kana kuti vakazvarigwa mufamily dzakaromba
Munoziva family dzakaromba nditika kuti zvinokanganisa marriage yawiwani. Marriage yacho yawiwani. Wakatsvaga family yakaromba. Unless wakuziva Jesu ukatiza wega kana kunoti ndakutendoka ndasera nezvemi ndakuita katezi nemhuri. As long as uchingori mumhuri imomo chete. Kurogwa cheko kumarriage yawiwi. Mwana chaya anogona kuramba. Vakasunga. Kungoti muite careful. Musapeva zvacho kunzi ndisire dress rawakapfeka ndosara naro chete. Kumunhu unoziva kuti pane zvinyanya zvinombobuda. Wosiya dress riya mai mwana rine tsvina. Unosara ukachiona. Wanga uchita mari dzako zvakanaka kana uchienda kumakegi. Uchinoita mastay in kumakegi uchiita zvekera. Unodzoka kusina kana basa mai mwana kuti iyo hembe iyo ndatosara chigadzira inogadzirwa kana uyereswa mugwizi. Ukagadzirwa ukaita ameno. Hanzi napaida isusu vana mai vanotogona mai vako vanoziva zvanenge vachiita. Mai vako vanotogona vanoziva zvanenge vachiita. Hanzi naprogress ndakambopiwa ishwa hana yangu ikarova nokuti hana yako ndio the best prophet. Please message. Alright, vimbai page iri inyuwani. Tukuzama kutoshifta kutoita page kuno kunyuwani kuita keeping up na suka wacho. Saka inyuwani ndofunga that's why msati rakunyetso kupa manotice chakupai manotice kana vanese vashiftwa kubvoko. Animaona havatidi. Moyo wako is your best prophet. Terera moyo wako. Guys, kune nambuya vanonetsa mira ndikudzei. Mira ndikudzei guys. Varora ichokwadi acho kachinorwadza but ichokwadi ane nzeve dzekuwangadi ngawe. Imi muri kuenda muri kushanya ndimi andika ini ndiri kungoenda nchidzoka kumba kwangu ndinjibika ndiromba kwangu andika ini ndakakundifuka hamuna chamusingazivi ndokana nchikudzai panapa kuti ini hangu ndakaita cut off andika ndakaita cut off ndokana nchikudzai asi zvinyuwani. Varora kune vamwe vakarogana navamweneka zvitopoto zvavaroi. Iwo unotozviziva nokuti makuhwa anenge achitombofamba kwakarorwa but uri muroora zvinhu zvemumba mawakarorwa une ina zvaditi hazvisi zvako hazvine inewe. Kana ndoda ine ndowakuda kumwa marula yangu iri mufriji ndogona kuzoda kuimwa time. Hanimaona iwo uri muroora une ine zvekuroneka asi unenge uchitozviziva makuhwa iwoyo unotomaziva kuti vamweni vako havabvariri machira unenge uchitomaziva. Vamweni vako havatokudi sorry yenyu kana paine vana vakomana vamwe vacho vanakomana munenge muchitozviziva kuti makuhwa anotombobude kuti mai vako chakati asi zvinonetsa kugamuchira kuti uti mai vangu vasati vakuuraya kuti vanoroya. Hanimaona uri muroora mufamily haudiwi utozviziva kuti chimbuya chimwene chivamwene ichi chinotokuomesera. Kune zvimwe zvimbuya zvinongori nemweya yakaoma so anomuziya zvimwe zvimbuya zvinongori nemweya yakaoma so zvokuti unotoyatsochiona kuti varoora vari pataiti so hachigoni kana kukusekerera hachigoni kana kuda munhu chinotopretenda hachigoni kana kutaura. Handoona unenge wakaroorwa mufamily imomo unovaziva mwene vako. Be careful kana moenda koko nokuti kungoti vazhinji venyu makarogwa muripo padzimba ipapapa hamukwanisi kubuda muchitaura pamalife apa. Kazhinji kana wakaita vamwene vanoroya hanzi you deserve masters. One masters acho andiri kupiwa nababa kukunda mbauzi asiriwo masters atoda baba kukunda masters atiri kuda munotenga apa. Wakarogwa navamwene vako uchitaka kurogwa kazhinji kana uri muroora uchitaka kuroorwa pane vamwene vanoroya. Regai tinzwi ava vanhu vekunzvimbo dzinoroyiwa. Imi kwenyu kunoroyiwa chako tiudze nyaya yacho. Hello. Tiudze nyaya yacho. Hello. Tirikunzwa taura. All right. Ini ndoda kutaura nezvevanhu vakaromba. Ndine munin'ina wangu handiti munin'ina wangu akaroorwa kuMozambique. Saka anga asina kumboenda kumusha kwemurume. Saka taitomutsvaga because paakaenda kuMozambique haana kusunga ataura kuti akuenda kuMozambique. Saka takaita zvokusara chemutsvaga kuti ko takati mazuva ano ari kupi right. Ndobva asvika kuya saka handisi kunyatsoziva kuti murume wake I think murume wacho akaromba somewhere because
iye anoti akasvika mumusha memurume ndokuwana kuti pane guva ramai iri mai vacho vanoita soti vanga vakavigwa mukicheni kuti pavakafa vakavigwa mukicheni kicheni iri mumusha imi saka kicheni yacho hanzi yakadonha saka yadonha pavakasvika kumusha vakaona kuti kicheni iya yakadonha murume wacho ndokubva avaka futi imwe kicheni yekuvakira guva riyani. Saka murume wacho akazotanga kurara mumba muya hanzi zvakaitika 3 days achirara mumba imomo. Chikonzero chiri chekuti iye anoti airara mumba nenyaya yekuti pakavigwa mai vakanga asipo. Saka I think kuromba futi ikoko. Kuromba. Saka mheno manje kuti pakadaro panenge pachizoita here kuti even muine hama yenyu yakaroorwa nemunhu akadaro mamukurudzira here kuramba akagara. Unonetsa chinonetsa manje hari ndechekudaiwo matters of the heart dzinonetsa imarriage kai ukada kuti unopindirawo uchimudzi uonesa kuti apa papasi pokuti uramba wakagara apa handika kana machida munhu wakanzi unokurevera kuti avari kuti ndikusiye nekuti kwai panapa pakarombiwa unosura wadliwa ndiwe. Zvakangoma saka sometimes munhu unorega ozvionera nekuti unosura wakutodliwa ndiwe kunzi ari kunditi ndikusiye panapa pakaroiwa. Isusu tikuzviona kuti hazvina chiedza because tine nyaya dzakawanda dzatinenge tichiziva handiti dzine chekuita neizvozvo zvekuti munhu anonzi anorara mumba mune guva guva rakaiswa mukicheni yacho yadonha yakuvakwa futi. Chikonzero chiri kunyanya kuita kuti guva iri rike special chii mukicheni munobikirwa ndomoiswa guva remunhu. Hamuchatobikirwi yanga iri kicheni yaimbobikirwa but haichabikirwi ratova guva basi iri imba chaiyo iri pakati pedzimba dzinogara vanhu. Ewa kuromba chaiko kuromba. Hey, saka zvitu zviri kutoitika izvezvi kutaura kwatiri kutoita zvokuti tiri kutotrayawo kutoti munin'ina atosiyana nazvo but panenge pari kutinetsei panotonetsa unless maybe kuda vaameno mombofamba muchina maprofita kana vari panogona kuti aore moyo kumudza murimika munodliwa imi munodliwa chekuvingwa usiku mumete kuitwa nyama chaiyo kanyama anonoreva uko zvakaoma. Thank you my sister Nekondupi. Kuromba kuriko vanhu vandeshandisa mushonga but zvinozosiyana manje vamwe vachiri kuviga zvinhu zvavo because zviri kuvabatsira but kana zvakubekfire maybe ndo pavanenge vakuzotaura kuti hazvisina kumira musha but kana zvichiri kufaya tatinoziva vanhu havatauri ndizvozvo. Hey, thank you my sister, thank you very much, thank you wena. Mazviwa ndichikwai kune guva uko rakaiswa mukicheni handitika muri kunzi muvate munin'ina wavo kwakarogwa uko kuchipinge uko kwakarogwa mumusha mekuti vamwene vakafa guva rikaviswa mukicheni. Kicheni haichabikirwa asi ndo munonzi munovata mwana wavo mukomana. Saka imba yakatombodonha yakuvakirirwa futi kuti irambe ichita bedroom yemwana komana ucho. Muri kuona kuti kuromba uku. Saka zvinachitaura nezvekudai so kana uri muroora ari clean ukasvika pamba pane vamwene vanoroya chekutanga cheko chaiko vanotanga vatomboda kutokujoinisa ani muri kunzwa vanotanga vatomboda kukujoinisa kuti ujoine kuti ati usaongorore zvinhu zvemumusha mevanhu usataure zvinhu zvemusha mevanhu. Saka the only way for you to keep quiet is hunge wavajoina andimaona hunge wavajoina. Saka vazhinji kumoti hamukazotaura because ilife munozika maplazi muchiri mudzimba imomo munenge muchitozviziva kuti mwamwene vangu kwanzi kumoza kusi kuchipingi unomozoti vamwene vangu vanotomuka usiku vakatombondizama. Vamwe vazhinji venyu right now amuonani nani vamwene venyu nenyaya yekuti makaramba kujoina. Saka hamutoonani nana vamwene izvozvi andi muri kuona. Saka uchinopinda mumusha Christmas inoi vanenge vakakumirira havatokudi. Reason yekuti havakudi ndeyekuti wakaramba kujoina club because club dzevaroidzva dzinoita zvokuti kana muro yakafa handika panofa kuita mumwe family and take off sezvinoita ushe
kazhinji kacho zvinoenda kuvaroora andika vanasikana ava vapi nekuti vanasikana vanonorogwa kune rimwe rudzi rimwe dzinza handimaona asi iwo wapinda mudzinza ravo ndiwo nongori best candidate mwana wava vamupi nekuti anonorogwa kune rimwe vakanorogwa kune dzinza rimwe rinenge riri strong mai mwana zvinoswera zvaputika handimaona zvinoswera zvaputika saka pamunofamba apa kwanza umwe vakatorambwa for not joining the club is true pane vakatorambwa nenyaya yekuti vakaramba kuti handijoini handitodi handijoini animona handidi zvangu anobva arambwa vanoshandisa mishonga yavo maremote control kuti vaningire munoona chandodira paplatform pane varume ndosati sometimes inyaya dzakadai dzinorema kuti dzitaure munoona ende imimi muri vanhurume zvakawanda muzvitarisi zvakawanda muzvitevedzeri asi kunga mashoko munenge makatombomanzwa asi ndimai vako ka hasvika muchiriki izi ndimai vako you cannot choose mai vako over mutorwa over mai vako mutorwa nove mukadzi wako over mai vako handiti asi vamwe vachona venyu izvo so vakadzi venyu vatori pataiti namai venyu venyaya dzekumuka usiku idzi vamwe vakadzi venyu right now mimba dzanzwa nekubva everyday vamwene vanongouya usiku wakavata nekuti wakaramba kujoinaka vobata dumbu kudai mimba yobva oita futi imwezve vodzoka futi vobata dumbu kudai mimba yobva mamiscarriage anosvika pakuita 10-15 vachiya kungobata dumbu iroro mimba dzichibva saka zvave kwamuri munoziva kumamisha kwenyu munoziva makunga kazhinji kacho panoita makunga guys panenge pane uchokwadi unenge uripo animona panenge pane uchokwadi unenge uripo makunga makamahwa asi hazvigamuchiriki kuti mai vangu hazvigamuchiriki usati wavabata pamuri kuenda kumaholiday apa kuna navamwene varungu vasina kana basa zvakawanda kana nechii koita vana vamwene vekuti vanotozikamwa muarea kuti ava vasi vekutamba navava havatambi wina ava vanototyisa chimbuya chakapera basa chakagonyana kudai chakapera basa asi chinenge chinzi chinotyisa chinenge chitorema chinokwana fisi chokudawo chinotorema chino chikashama muromo kudawo chinotorema manzwa anobuda manotorema ndinhikwi antimazviona asi chinenge chine zvakakomba kune dzimba dzinotonzi kumusha iyi dura hozira haribatwi dura rangu musabata mumatura imomo munenge mune zvakagara zvinogara zvakadaro nyoka dzichiti vari kuenda kumaholiday please we want you takakwana gore rinoya dzokai makakwana dzoka kuti akaenda kumusha akangodzoka tine mumwe wedu akamboenda kumusha maiziva takazoziva papa akaenda kumusha panapa there is last of last year akaenda kumusha zvakanakanaka achingodzoka kunoku achingodzoka zanhasi mangwana ataka kurwara hanamboita 2 days akabva shaika hanamboita 2 days kana maenda kumusha kwevanhu musanoongorore kana ukanoona nyoka yavamwene kana gudo chero kuona vachimwisa kana vachiyamwisa nyoka yavo kana vachidyisa chipo itange usina kuzviona hazvitaurwe varoora zvinhu zvamunenge maona kumusha kwevanhuku mazvinzwa hazvitaurwe because munogona kusadzoka ingoona iwo musiya ikoko musataure zvinhu zvevanhu muri varoora makaroorwa musha zvinei nemi zvamaona ingoona iwo munyarare chero murume wako chakada kumuza chakanogona tokupandukira kudzamai vake because iye hana zvaaona kutoti uyo ari kuti aona zvaka unotoifira just go mungonodai iko mazuva ano amen guys ngotaurawo haya musazvitutumadza chaiko be humble inde wakarikwezvi chibva zvako kudiaspora wakarikwa zvimabhanzi izvi ndako wakarikwa zvimabhanzi izvi taura kuti mari dzekuti zviritonetsa mufunge mari yekutoya kuno kuona katoita mutsurundundu chavo thank you bchicks thank you ndakatoita mutsurundundu chavo kutoya pano kwako zvaitoramba Germany wadya vabhilivhisa kuti hauna kana chinhu kutotambura rukwangwai musanike mabhurugwa enyu pawaya muri kunzwa musanike mabhurugwa enyu pawaya zvamajaira kuti munonika mabhurugwa enyu pawaya nona UK diaspora ko woenda kubasa udzoka uchiriona riripo kana kuno South Africa unorinika unotenga uchigara pako wega paflat tako wega unonika bhurugwa uzodzoka uchiribvisa handi mazvinzwa musanike mabhurugwa kupa mambowaya kumushoko vazhinji vakashayiwa vakaurawa nekushayiwa mabhurugwa vazhinji vakajuja kasingaperi nenyaya yekuti bhurugwa rinongodisapia unovhunzani unongoti wanika mabhurugwa ko 211 hapana unovhunzani wobvunza kwanza hapana chetoziva kuti namboona bhurugwa ese namboona unodi
Thank you, Julia, for 310 stars. Thank you, my sister. God bless you. Thank you. I really appreciate you. Musanike mabrugwa enyu. Pamuno vata isa mabrugwa enyu. Unika usiku pa yama kuwata brugwa rako pa side apa. Iwe munu pa side apa. Ade murukuzwa. Iwe brugwa rako pa side. Iwe munu pa side brugwa rako apa. Shukuru sai vakadzi ndo vari kudisadvantage. Kashoma sadambodzo chinzika ivarume vakaenda kunoshanya kwa nambuya vakada kumutsa nambuya tande tinorwe. Kashoma kazhinji zvinoitika kuvanhu vechikadzi. Ndokune yeso. Ivo vakadzi vatadzi ava vaida kunzi vatadzi vakadzi ava ndokwa zvinoitika ikoko. Saka pamunofamba kuenda kumusha kana fambai munyasha vanhu vatotanga so kufamba chienda kumusha. Matotanga kufamba muchienda kumusha right now. Anditika mabhazi musati masimuka nebhazi payana matai kuti Mwari gwendo gwezhira takufamba nebhazi. Bhazi Mwari itai kuti bhazi iri ripendwe neropa renyu. Fambai namatai musati masimuka namatai mabhazi. Muri kunzwa namatai luggage dzenyu chaidzo mabhazi mabhegi emaraisi amuna waya mashuga namatirai zvinhu izvozvo. Mwari ndoda kusvika zvinhu zvangu zvakakwana. Andakanga mubrugwa kumaraidi kana ingotora kana rauya akapisa ingona rauya brugwa ingotora upisi. Aiwa zvisililiye namudaro nokuti mungatokanganisa papa muchavingwa neanayo mari yebhazi achiti kwanzi inini ndiani wamunoona kuti yashaiwa mari yekuenda kumusha munoona sei kuti shaya mari yekuenda kumusha munoona sei vanhu vanenge vakabhajetira mari dzekuenda kumusha idzi vanhu vakabhajetira mari dzekuenda kumusha idzi tsvagai nherera mutengere chikafu nherera paholiday panapa chete tsvagai nherera mutengere nokuti izvozvi munoto shumbe sabva atodona uyu kwanzi kwekwe iso zati mari yake yebhazi anenge anayo kana nesi mangoti ndoda kungopa munongopa henyu kwezvotukai vashaya munoziva sekuti ashaya munoziva sekuti ashaya tsvagai chiri kadzi ukoko dzitorera kana nherera mheno kana chii zvirema uko munopa ikoko andimazviona. Saka guys kana muchifamba kuenda kumusha fambai munyasha fambai zvakanaka namatirai musumuke muchienda musangopiwe zvikapu zvemaheu kumusha uko musangopiwe zvimatumbu zveuku kumusha uko andika musangopiwe zvinhu zvisina nebasa rese kumusha uko zvimwe zvinhu sefai piwai ndai mokanda kuseruko mbwa dzidye tore munokanda uko mbwa dzidye anditi napedza guys kwai SIS MELLY musadaro naShimbresi. Shimbresi andiziva vanhu vangu matayarisi andomaziva. Ishimbresi mangwana kuenda kumusha kaiwe kusera mangwana kuenda kumusha wanga uchienda neusina tiketi hamusi kuonawo kuti asi pakatenge go vanhu pakaindiswa kana kutonzi papi patinga mheno pane the west vasina kana makumbo chavo zvingatoshanda torano kana mugomba tiri zvidyi anditika tisa kuti ndabva ndakaguta chero chiwanyota dzidza kuti ndichanomwa kumperi uko zvino anonomwa mvura ine tsvina yemugwizi anoona zviri nani pane kunopuhwa yekumwe kunopuhwa uko exactly Julie vana venyu vana vanenge vachingomhanya up and down vachingomhanya kudai zvine zvakatsvinda iyo skin chainotoonekwa kuti chana ichi chaburuka muzanzi ichi skin dzinotoonekwa chana chaburuka muzanzi ichi chakaburuka ndege ichi zvinoonekwa chakapfeka nezvibhutsu zvakanaka nezvihembe imi kana zvaigona vana imbobvisai vana vasarina navamwe mbuya vavoko vana mbuya vana mwene venyu nanambuya mai venyu zvokuti zvana zvimanye neraini imboserai nazvo imboserai nazvo kuti zvana zvimanye neraini imboserai nazvo. Right guys, ndataura nditi pane chandasiya here tazvitaura kudhara Pauline yekupa vanhu mari mokwe. Thank you Luluja, thank you once again. Tazvitaura izvi senai nazvo izvi mavhudzi mawigi yawangu wakapfeka wigi yaya yawangu wakapfeka yaunopfeka everyday chinhu chiri dangerous chiya chinoenda musoro memunhu wigi tora wigi hauendi naye wigi ndokusara chete musoro unotema zvokuti everyday unenge wakwa musoro siku nesikara ushiya kuti kumusoro wangu chii wigi yawakasara wakapa munhu uko wigi kana wada kupa munhu ndipe mutengere chinyuwani wambedza namuko umupe usamupa chinhu chawakapfeka
tenga chinhu kwamupedza namo umupe, usamupe chinhu chawakapfeka. Pedza nemiso. Right guys, ndapedza hangu ndikaindindi, tosangana mangwana tichiuya neimwe topic. Kana kuti time ndikapedza kudya ndikatora bhodho rangu reamarula, togona kudzoka totanga dzemujolo. Dzemujolo totanga dzemujolo. Thank you Lulu Jene Masters vedu venhasi masters adigwa. Lulu jawadira masters asikana. Kwanzi nditakurire SIS MELLY, nditakurirewo ndine zvakakwana. Passport iri bva ndoda kuenda kumba. Nditakureiwo. Nailin Mary ndokutakura nei? Ndokutakura nei? Vapei mari alpha claw, vapei. Vapei hama. Hamuna kunzwisa zvandatanga kutaura. Vapei. Ndati unoziva kumusha kwenyu. Anditi mai alpha. Ndati unoziva kumusha kwenyu. Iwo ungati kumusha kwenyu unoziva kuti kune makunga kune zviri kunetsa kune zvakawanda kutokubuda nyaya dzekunzi vanhu vari kupera ndokoisa bhegi rehembe dzako. Woti ndatotumira nafanoinda. Kune kwaunozoti kumusha kwedu aiwa kuri bho. Ioto chirungu. Obviously hapana chekutyapa. Kwete kuti ndotozati musha medu makakomba veduwe. Ati mumwe nemwana zako anobva. Umwe nemwana zako anobva pakaisa zvokubvunza nezvi. Une munhu kwaanobva ndoziva kuti kwedu kwakamira kwakadai. Kwedu kwanditopindi nekoko. Namba dzaola ndadziwana ndataura naye. Ndataura naye saka achandipa feedback. Ndadziwana namba dzaola ndataura naye. Muri ndiri kutaura ndati nini kumusha kwenyu ndiwo unokuziva. Anditi andida kuti munhu wese guys musazondivekese nehama dzenyu kuchinzi amai avanotaura kuti kwai ndati kumusha kwenyu ndimi munokuziva. Kune vane kumusha kwechirungu kuti mwana hakuna makabatana munotowirira muri solid zvokudaro. There's no reason yekuti ungavhunduka. Kwaita kumusha kuti unoziva kuti munguva kana wakavata mutomborota hako wakafa. Anditi kuti wakangongota sekuti wadai utorota wakatofa kofinira kasa pasaidi vachitokuchema uya kuti ukangogara pasofa kudai sonomborombo kudubuka roga sofa ndourei uri kumusha kwenyu unongochitozviziva. Zvandiri kungotaura namboti vese ndati kumusha kwenyu munhu nemuna anoziva kumusha kwavo. Hani mujelo nguva kana ndapedza kudya ndoya nebhodho rangu reamarula totangira ipapo topinda kumujolo. Handitika right name live imbori nevanhu vangani haisi kumbotomburitsa kana ndandichikuona kuti masters tawana 1449. Thank you very much guys, thank you very much, God bless you. Hanzi naGary Bowen, hi SIS MELLY, I'm wishing you and the entire Diaries family. Oh, thank you Gary, thank you Gary Bowen, thank you, we really appreciate. We wish you a Merry Christmas too and a very very prosperous new year. Handisati ndada kuti ndizoudza vanhu tichazotanga kudaro Merry Christmas kana vanhu vasadira padhuze. Vanhu iko zvino vari kufamba vachienda kumusha. Vanhu vakutanga kumanje kuchikwira mabhazi vachienda kumusha, vachikwira mabhazi vachienda kumusha iko zvinezvi. Handitika vachitanga kuenda vachienda kumusha ndopachazotanga hedu kuti vatambidzewo Christmas zvakanaka vachifamba vachidi. Kune vari kuenda kumusha kana muchikwira please tiudzeiwo kuti ndiri kukwira mangwana ndiri kuenda kumusha. Tizive kuti famba uchitaura nevamwe kuti tizotofamba sei murodhi. Handika motiudzawo kuti tasvika zvakanaka kuti tizive kuti masvikawo zvakanaka. Kwanzi SIS MELLY ndipewo advice nabva kurogwa. Unoda advice yei nhai Nesta? Unoda advice ipi papi pacho panoda advice? Ratodzoka tokuudza uyu Nesta ozondifungidza todzoka. Handitika tozodzoka wotanga kutaura nyaya yako kuti unoda kudzidziswa kuti kudii zvemumba ndochingovhura malaini. Vanhu vari pano vachikudzidzisa zvemumba uchangorogwa richi pane mnada kuitigwa kitchen party pano. Nesta Chapel arida kuitigwa kitchen party. Saka tichadzoka pano toita kitchen party yake mochimudzawo what to expect, what not to expect, nekunoramba kunoroyesewako kunojoina kureswa. Hanzi muri kuziva kuti ndikuenda kuti iwe tizati kuenda chimberesi tongoda kuti ndakwira bhazi rakati ndafamba ndiri kudai pa WhatsApp chikomunikata nevamwe swika ndasvika po.
tizive kuti muri kufamba sei chete. Antika, so guys, regai tibatsane time antika. Love you so much. God bless you. Thank you for the stars. Vese vatambanza makomo chipisa masters. God bless you. Thank you.